kare kare pasi pasati parohwa nenyundo madhonga achiine nyanga mhiri kwashongwe pasi kwamadzimbawa kwaigara changamire wenje akanga asina mwana zvisinei musika vanhu akawa kuchema ndamidzei nhasi kuchirongwa chataunganira kuti titsvakire mambo wedu ava mudzimai ha tinoziva tese kuti mukadzi wavo wanga vari mambokadzi wedu sekai wakawirwa nedambudziko wakatsvira mumba asi isu taona sedunhu kuti zvakanaka kuti mambo haangagare asina mukadzi nguva yakareba saka nhasi toda kuona zvisikana zvichauya zvichitamba zvitambe ngoma zvionekwe nhasi ndopatinokuona pano kuti wakakodzere kuita mambokadzi saka ndisingatore nguva yenyu ndiyasiyira vakomana kuti vaite basa inda kugara pasi ndatoita kutotiza kumupanda ndakati rega ndiuye ndizokudongorera kuti muriko here saka iwe unoreva kuti panguva ino mambe vatova nemumwe mukadzi ichokwadi ichocho zvinoita kuti ini muchendeketedzei uye mambo vayo vagara vari vapenyu neniwo ndisaurayo nditi ndimire kuterwa namukanya asi unozizivai kuti changamire ndaivada hongu ndozviziva Nombo zoti, ansa nombo nyazo kukutenda inini.
Pane basa rose rawakaita. Ndira unoramba uchiita. Zvinoda kutendwa remambokadzi. Takangozvaira kuchengeta hushi. Iye ticharamba chiushengeta hushi. Magadaro mandomis. I'm just a mukatu. Muchiro mukunda ama. Ina nchambi. Musare zakanak. Hey, askana na sindro kufara. Chiko na askana. Ropandi akasaro guchamukunda wa mambo. Inga zvake kuyori kufareko. Ah, kubva zvakasha mukunda sekai ndakange ndasurukirwa. Asi izvezvi ndiri kufara chaizvo nekuti shamwari yangu ropa ndiyo yasarukwa. Uri kufareko? Inini naropa ndiri shamwari kubva kare kare nekushamwari dzepamoyo chaidzo. Saka ndinovimba kuti tichagarisana mune zvakanaka. Asi nezvino mambo vakafara ndinomboona kusadza kwakaita mudzimai. Ropa ndiye akasarurwa uyu. Sikana rega ndimhanyire kumba. Tuna nafkani. Seguru? Mamuka seko seko. Seguru. Wodo ndibata ruokosi. Eh. Ah, ndiwo ofa. Mamuka wose. Ah, ndakafara ini seguru. Hauna kunete here nekuti matambiro awakaita nezvirumu zvikuru. Wakaitiba. Ah, seguru. Ndakatamba ipi? Pamutambo wako kakutsvaga mudzimai. Ndakatamba here? Wakatamba zvisingabviri ndakati aiwa muzukuru wangu uyu. Wakapombora zve. Zvokwadere. Aiwa unoruono rwakanaka. Aiwa handi. Urape wakadaro. Mamuka sei changana. Tamuka kuti mamuka sei. Mamuka sei sei. Mamuke. Asoho shoroi. Ndakatora mumwe zvese kuti ndiye ndakasharudza. Ko? Handiwo. Ah kwete zvese kuti ndiye ndakasharudza zvemumwe chete.